Nerimwe ramazuva ndakaendesa mombe dzangu kunochengetwa mubhanga muno muZimbabwe. Pese pandaida mombe dzangu ndaingoenda kubhanga ndodzikumbira, ndopiwa, ndoita zvandada nemombe dzangu. Ndaitokwanisa kudzichinjanisa nezvinhu zvandaida zvinobva kunze kwenyika. Ndakazoenda kubhanga rimwe zuva ndokuwana hurumende yatora mombe dzangu dzose. Vakakurumidza kundidzikamisa hana. Vakati ivo pamombe dzangu dzavatora vachandipa mbudzi dzinoenderana nemombe dzangu kuti ndikwanise kuita nadzo zvandada. Vakanditi mbudzi yega yega inopindirana nemombe yega yega yandakaisa mubhanga. Handina kugutsikana nazvo. Zvisinei ndakatambira mbudzi dzacho. Ndichingodzitambira ndakabva ndadzidza kuti kunze kwenyika havatambire mbudzi kana ndichida kuchinjanisa navo zvandinenge ndichida. Kwese kwandaienda vanhu vanga vachida mombe kwete mbudzi. Munhu wese anga otsvaga mbudzi kumabhanga idzo dzichishayikwa. Uko hurumende yanga yoti munhu wega wega anobvumirwa kutora mbudzi imwe chete chete kubva mubhanga. Hurumende ndokubva yozotiti mbudzi dziye dzavakandichinjira vatora mombe dzangu dzakuwanikwa. Asi nekuda kwekuti mbudzi dzinobatika havana dzinenge dzakuwanikwa semifananidzo inoonekwa pafoni yangu. Vakandisimbisa kuti mbudzi dzemifananidzo idzi dziri pafoni yangu dzichiri kuenderana nemombe dzangu dziye dzavakanditorera kubhanga. Ko hurumende ingabva yanyepa here nayo? Ipapo manje munhu wese anga achitengesa zvinhu zvake anga achida kuchinjanisa nemombe. Asi nekushayikwa kwadzo vakabva vatanga kuda mbudzi kana kuti mifananidzo yembudzi dzakawanda kuti dzikwanirane nemombe imwe chete. Ndipo pazvakatanga kudhapa manje. Hurumende yakazongoyerekana yonditi pamombe yega yega vakuda ivo mifananidzo yembudzi mina 4 kuti ndiwane mombe yangu imwe chete yavakatora kubva kubhanga kuya. Pamusoro paizvozvo, kana ndikatumirwa mombe kubva kunze kwenyika ndinofanira kudzidya dzese mukati memazuva 30 days. Ndikasadaro hurumende inobva yatora mombe dzacho nesimba ndosara ndine zvimufananidzo zvembudzi mufoni yangu. Apa vanenge vandichinjira vadzokera futi pakuti mufananidzo wembudzi umwe chete wakafanana nemombe inobatika imwe chete. Ha, naiva mani.